Vanozosiya space yekusabhana handiti saka bhoka vanarakidzwa Sapatina. I'm a blessing. When dress locates. Yeah, you were praying those. Mukoma Sabatina makadiko. No fara makadiko. Mukoma ndongonzwa kuti muri kunzwawo sei nechitiko chamuri kuitirwa izvi. Kutaura chokwadi pari zvino ndiri kungonzwa kudziirwa. Handina zvakawanda zvandiri kunyanya kunzwa, ndiri kunzwa kudziirwa nemaropafadzo evanhu. Asi pakatederera vhidhiyo Mukoma makanzwa sei hamuna kunzwa kuzvidzika here vozera vanhu vaita sekuti vakutoseka like zvandakaita pakatenderera vhidhiyo ndichinzwa mareactions aibva nevanhu vakasiyana siyana ndakafara stereki nokuti ukaona chinhu chinonyanya kubaya stereki kuseri kwacho kune chinhu chakanaka saka ndainzwa makomenti aibva kune vanhu vakasiyana siyana mamwe acho haataurike zvimwe zvacho zvainzwa nevana vangu saka pamwe pacho unonzwa kubatikana zvakanyanya asi wozoziva kuti no pese pane chakanaka panototanga hondo zvakafanana nemimba chaiyo mimba i9 months wapedza 9 months mukadzi anozorwadziwa futi saka ndo mimba yazvarwa saka kuti sapatina zvinomboreva kuti chii sapatina tikada kutsanangura kuti zvinorevei togona kusperera but in short sapatina zvinoreva kuti supadina right mungada kutiwo chii kuna sewikneo imini sewikneo handina hangu remuromo handina remuromo kuna sewikneo nokuti zvavandiitira hazvisati zvamboitirwa ani nani wedzinza rangu nokuti ezinodzinza rese rekufara nokuti kudhiraivhawo mota nyowani ichocho chinhu chakakosha zvikuru ndapuwa mota nyowani nasewikneo saka ndinovatenda. May God bless you. Pese panenga ari. Asi pamaenda ku State House Mukoma, mumweya maizvinzwa ero kuti kune zvichaitika uko. Hongu mumweya ndakanzwa kuti kune zvikuitika. Ndo zvakaita kuti nditonyanya kuti ndiende ku State House. Uyewo ndokungosvika ku State House kuti utsike ivhu repa State House. Chero usina chawapiwa nemunhu. Kungotsika bedzi pa State House. Ipo pega kwakunokomborera. Kungotsika bedzi ivhu repa State House nokuti iro ivhu rakaropafadzwa nokuti ndo panemba kana kuti pane muzinda.